Good morning Zimbabwe, tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chemaSecret namaConfessions. Nyaya yatichatanga kuverenga inyaya inotsemura moyo. A lot happened, mabhinya chichichi. Saka ndoda kuti mufambe neni kwekutanga, mufambe neni kusvika kwekupedzisira. I really need you guys to listen to the story anditi alright, ngatipinde munyaya yedu. Hi tete makadi henyu. Please hide my identity. Zvanhasi mbonditi itafadzwa. Ndichanyora hangu zvishoma nezvishoma. Nyange yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane makore 29 ekuberekwa. Takazvara tiri 4 mumba medu. Ndichikura ndaiva mwana airarama senerera. Asi vabereki varipo. Ndaibatwa unhapwa chaiwo. Zvinova zvinhu zvaindinetsa kuti chii, asi mumwoyo mangu ndaingozviudza kuti handina vabereki. Ndakagara tete, ngoma iri ndiyo. Kuchikoro chaiko ndainda ndisina bhutsu, ndisina uniform nekuti ndainzi handigone chikoro. Vamwe vangu vaitengerwa. Ndakakura ndiri munhu ari bita tete. Handina wandaigona kuudza. Ndaingozviraramira life yangu. Iyoyo kukanzi kugarden ndaienda, kuhuni ndaienda, kupi chese chaifanirwa kuitwa nemunhukadzi ndaiita tete. Life yakandirwadza iyoyo. Ndakazoti ndava kusekondari ndakaona kuti aindibhadharira mari hapana. Ndakashingirira kusvika ndava form 4. Handina hangu kuzonyora. Ndakabva ndasira chikoro panzira. Zvadaro ndakatsvagirwa basa remumba. Ndikatanga kushanda. Mari yacho ndaitumira mama yese yandashanda. Ndaitumira anga ava 2004. Ndakabva ndawana basa remumba kuShavani. Ndakazonoshanda gore ne6 months ndiriko. Zvadaro ndakasiya kuwe. Mushure mekunge gogo vandaishandira vakuda kuti ndiroore nemwana wanzvadzi yavo. Apa aiva munhu mukuru kwandiri. Ndobva ndasiya basa. After ndakadzoka pamba ndobva ndaona kuti masamba asiyana zvakare nekuti handichaunzi mari pamba. Ndakabva ndatsvaka rimwe basa. Ndokuwana basa remushopu kwaMurambinda. Ndokuendazve ndiriko baba vandaishandira vakabva vandichiva. Ina handina kuzviziva. Apa vaiva muprofita wekumasowe. Ndakabva ndanzi kutanga nhasi every Friday munhu kumasowe. Ndakaenda sekuti ndaiziva nhamo yangu. Zvakadaro ndakazoti gare baba vaya ndokunditi mudzimai mune jeko rinoda kurapwa. Kwakundiitira muteure wejeko. Ko ndaizive kuti munhu ari kutofunga kundiitisa mwana. So ndiri pakati pekuita muteuro uya vakabva vauya mushopu kwangu nditi mainini mune mukomana here. Ndaiva mwana mudika hangu ipapo zvekuma 17 years. Handina chandaiva ndakutomboziva hangu. Ndaiva rima. So vakazoya vakati ndikuenda kuSouth ukuda kuigirwei. Munongoziva semunhu akakurira kumusha. Ndakabva ndati chero. Apa ndaiva nebhodhi yaiva yakanaka. Vakabva vanondiigira bhegi rehembe nemapenti nemabhra acho nebhutsu. Ndobva vanditi since iri birthday rako ndokupa mari unozoona zvekuita. Ndobva vandipa 200 US. Apo ini ndaitambira hangu 50 US. Mazuva iwawo ini nekufunga mai vangu ndobva ndatumira 150 ndokusara ne50. Mai kana kubvunza kuti yabvepi handiti chavaida mari. Ina handina basa. Zvinoitawo Satani. Baba vaya vakazouya huri usiku kwakundibata chibharo. Vakatosaudza chero munhu ndinokubhadhara mari. Ndobva ndanyarara. Pasina chinguva ndakabva ndarega kutevera. Kutodai ndikati chii. Ndakanzwa kuti kana munhu asina kutevera anenge abata pambiri. Ndokutenga pregnant test yangu. Wanikwe yaita malaini maviri. Ndakachema tete munongonzwa. Ndokufonera baba vaya. Vakanditi haisi yangu. Ipa vakomana vako. Apa maindu ndiyo vakandibvisa umhandara. Musi wavandirepa. Mukomana ndaive naye asi ndanga ndisina kumborara naye tete. Ndakapererwa. Vakati unoziva kuti ndine mukadzi saka unoda kuti ndidii. Ndakafunga kuti kufa kuri nani, but ndakazofunga kuti kufira munhu kwete, Mwari ndiyo vanoziva. Ndokubva ndazvigarira hangu. Handi shopu yandaishanda yaiva yavo. Saka vakabva vangwara. Vanga vakutuma mukadzi kuzotora stock kana kuzotora mari. Ndikati baba vakajaidzwa ava. Ndakatanga kutengesa zvinhu ndichiisa imwe mari paside. Mukadzi wavo vakauya nezvinhu ndainyora mari isiriyo. Ndakachengeta mari kusvika yava 700. Mimba yakupinda mu3 months ndakabva ndanyorera mukadzi wacho kuti handichadi basa. Akati ndimirirei ndidzoke ndizouya tiverenge zvinhu ndokupai mari yenyu. Inini tete ndakavati okay. Musi wandaiziva kuti vari kuuya mangwanani kwaive nebhasi rinonzi ndezvashe raisimuka kuma3. Ini tsvagei hangu 5 masaga angu, tutire hangu grocery masaga angu 5 kusvika azara. Ndokumasunga
chakasara chine mudzimu wacho. Ndakakoromora shop tete ndokuti kumukomana members munosiya kumashope kumusha kwedu muchidarika ndokuvapa 10 US yekutakura ndobva zvaenda. Ndokutoudza mama usiku kuti mangwana tuma hanzvadzi yangu nengoro anotora zvinhu kumashope pabhazi hangazvigone nebhara. Ndasara manje handina kutiza hangu mhosva yangu. Mari ndakasara nayo nenguva yese murungu yasina kumbouya kushopu akazowana mucash box mune $170. Kwakuti samushopu wanikwa zvinhu zvirimo hazvisi kuenderana. Akangotanga kupopota ini ndiri zi yangu. Kwakunditi apo ukuda mari yako yepay zvinhu zvakashota. Mari yacho yakashota. Vakapopota kusvika pakuda kundirova. Vasati vandirova murume wacho akabva asvika. Ndofunga aiti munhu achafumbura zvakawanda here. Ndosaka akauya. Akazobvunza kuti chii chiri kuitika muno. Zvikanzi munhu kundisira tax kuti haachade basa achiziva kuti apedza mari yese nezvinhu achidya hake. Murume kwangu nditi mainini mari iripi nezvinhu tokusungisai. Munoziva ndakangopindura kuti try it kana mune simba racho. Ndokubva angozoti mupei 20 US awane mari yekuenda tosara tichiona plan. Vakati pamari ipi yacho achaenda netsoka. Ndikavati kana ndakauya netsoka pano ndichaenda netsoka iwo ndokuburitsa 20 US ndokunditambudza. Ndokubva ndatokwira bhazi kuya kumba hangu. Ndakatorara mubhazi ndokuzosvika kumba mangwana since raisumuka na3. Ndichisvika kumusha ndakaona kuti ndogona kukasika kuonekwa kuti ndine nhumbu. Ndikarohwa okudzingwa pamba. Ndakatsvaka basazve nenhumbu yangu. Vabereki vangu ndakakura ndichivatya handidi kunyepa nekundibata rafu kwavaita ndaitya shemu. Ndokuendazve kubasa kuye ndokuwana pamba paiva nevana 2 nababa namai. Ndakagara handidi kunyepa. Nhumbu yamu 5 months manje ndopandakazoonekwa nemurungu kuti ndine nhumbu. Ndokundibvunza wakaiwanepi ndokuvarondedzera zvakaitika. Vakabatikana ndokuvaudza kuti kuna mai futi hakugariki. Mai vangu vanondisarudza handizivi kuti ndakavatadzirei. Ndokuti gara hako. So mari yavaindipa ndaitumira kumusha kuti vasafunge zvakawanda. Mari yandange ndabva nayo uko ndakabva ndatora 50 US ndokutenga hangu zvinhu zvemwana. Imwe ndokunyoresa hangu imwe ndikachengeta. Hameno akaudza vabereki vangu aivandiona kuti mwana wenyu Harare ava nenhumbu yakuda kuzvarwa. Mai vangu vachinzwa zvakadai vakaudza munhu wacho kuti anovaratidza kwandaive. Iye munhu wacho haana kuda kutaura kuti ndiani. Saka ndakazongoti one day ndakatorara masikati ndakangonzwa nokupadho kunodai ndimama. Zvikanzi zvezvirongedza mabhegi ako. Ndokubva vafonera murungu wangu vakati ndokudai kumba kwenyu izvezvi. Murungu akabva achimhanya achiti zvimwe mwana azvara. Vachisvika achinzi ndauya kuzotora mwana. Ndakaendwa neni kumusha zvakanaka. Ndokunogara. Handina kutukwa, handina kubvunzwa kuti zvakafamba sei. Vakangogara vakanyarara. Ndakazorwadziwa ndokusununga mwana akashaika tete. Ndozoya nepart 2 zvadasi ndaneta yo ndozokudzai zvakaitika zvese papart 2. Mamuka sei tete kwamuka sei hako ikoko nevamwe vose. Regai ndiendere mberi nenyaya yangu. Saka zvakazoitika baba vaya vakazonditsvaka ndava kumusha ndisati nasununguka mwana. Ndokundigira zvinhu zvemwana ndokundiudza kuti mukadzi wavo akazozviziva kuti ndakabva nenhumbu yavo. So ndangoti rega ndikuigire zvinhu zvemwana nemari yekubatsirika. Vakabva vandipa 150. Vakati kana pane chinenge chanetsa unondifonera. Tete nhumbu yakazorwadza ndokuendeswa kuchipatara. Ndokuzonzi mwana anga atova netime ashaika. Handina hangu kubatikana zvakanyanya cause ndaiziva kuti problem yadarika. Asi semwana wako zvinongorwadza kuti 9 months dzese mahara. Ndakadzokera kumba after 2 months ndakabva kumba zvakare cause ndaiziva kuti chekugarira panga pasina. Vabereki havana kuchinja moyo wavo. Ndakaenda kuHarare. Ipapo ndanga ndaane 17 years. Ndobva ndatsvaka imba yekugara gore 2016. Ndokutenga tunhu twangu ndichifunga plan nelife yangu tete. Ndakatanga kuwirirana nevanhu vaiita zvekutengesa madrugs. Ndokubva vandipinzawo muchidhiri. After that ndakatoreswa license. Saka semunhu wemukadzi murodhi haunyanyobvunzwa zvakawanda. So ndini ndaive ndakunomatora kwataimatora tete. For that time ndakamboita hangu mari ndokutenga hangu kamota kangu. Ndakazobatwa 2017 ndikasungwa ndokubva ndabhadharira mari ndokubuda
2018 ndokubatwazve ndikaona kuti life yandiri kurarama hariiti ndokusiya ndobva ndaita zvimwe. So 2019 handizivi kuti chii chakaitika. Mwana uya ndakamurota tete, ndaive ndatokangamwa ndokumurota achichema, ndakashaya kuti zviri kurevei. Ipapo ndaive ndadzokera kushanda zvakare mumba nekuti ndaitoona kuti kushanda mumba kwandiri kuri bhoo nenge ndisina musikanzwa wakawanda. So ndaive ndakushanda kuCabs uko ndokumuka ndichiudza murungu wangu kuti ndarota hope dzandityisa. Akati hai hope, akabhati dzakuma 1 anti ndokumbirawo mundimhanyirewo kumufakose munotenga gasi, hanzi rakachipa ikoko. Ndobva ndatogeza ndakatosiya munhu wandairuka pakati ndikati ndodzoka ndichikupedzisa. Ko ndaizive kuti ndodhei rekuremara kwangu. Ndakaenda pabus stop ndokuwana pakamira kombi yakaramba kunditakura ichiti mari yandaiva nayo haikwani. After that pakabva pasvika mota iya inonzi Wish, ndokubva vati mukuendepiko? Ndikati ndikuenda kumfakosi, munondisiya kuround. Ndobva vati mune mari? Ndikati 5 bond. Ndopa vakati kwira. Muridzi wekombi pakaona ndagokwira muWish iya kwakuti hanzvadzi uyakwira hako neyaunayo, komana veWish vanochekeresa ava. Ndokunzi neumwe hwani wavo maramba kumutakura kare. Ko ndaizivei? Ndokuisa matengi angu aiva 2 ndokubva ndanoti mumota hana yangu yakarova kunzwa bvudzi rangu richimira, but ndakangoti hameno. Mota yasvika paraundi paya vakabva vati ukuendepi? Ndikati kumfakosi. Vakati ndokwatiri kuenda. Ndokubva ndati zvakanaka. Takafamba ndokudarika polisi yekuMarimba. Ndopakanzi neumwe wacho ko kunoku ndekupi? Ndopakapindura wandaiva ndakagara naye zvikanzi ndopapolisi yeMarimba. Ndopandakanzi nadhiraivha, ndopandakazi neaidhiraivha mukadzi, ini ndakuguma pano kunoku. Ndopandakanzi neaidhiraivha mukadzi, ini ndakuguma pano. Ndopandakati changama. Ndikabva ndati saka kana musingazive kunoku mukuendepi? Kanzi newandaiva ndakagara naye tikukuperekedza iwo, handi ndokwauri kuenda. Hana yangu yakawedzera kurova tete. After that mota yakapinda muna Gaires Road. Ndopandakati makuendepi? Vanogara kumfakosi vanoziva nzira iyoyo inopinda musango tete. Mota yakanopinzwa pakavharika. Mota yakanopinzwa pakavharika. No, ndakangamwa tisati tasvika papolisi pavanhu 3 vaiva mumota umu. Aiva kumberi kwaiva nemukadzi aidhiraivha, kwaiva kwakagara mukomana. So pakacheuka achitarisa kumashure ndakamuziva. Ndakabva ndatomuti hesi farai. Ndopakamiswa mota nadhiraivha. Zvakuratidza kushamisika. Akati nomuzivirepi? Ndikavati never mind, handina kuziva kuti vanhu vatondifungira pakuru, ende handina kuziva kuti Farai uyu raitovawo bhinya. Farai ndakamuziva achitamba neimwe brother yangu kune zvekuimba zvavo, saka akambouya naye kuZimu. Ndopandakamuradzwa nebrother yangu. So pandakati never mind, handina kuziva zvavakafunga. Ndakakona vachitaza pamafoni avo. So tasvika muchisango chiya ndofunga vakaona kuti kundiuraya hakuite here. Vakati ngatimusiye musango votiza havo nematengi. Handizivi. So vakabva vati handiwa usati watibhadhara 10 bond yedu, buda mota unotsvaga panotengeswa airtime utitengere ye5 bond. Ndakatarisa mubhegi rangu, foni yangu ndokuburuka musango muya. Ndobva ndati fambe ndokufunga kuti ko vanhu ava vakatiza nematengi angu, ini ndanotsvaka airtime. Ndokuti bodo regai ndidzokere ndivaudze kuti vanotsvaka kumberi. So ndakasvika mota yakudosumuka paye kuda vaida kutiza. Ndopakanzi nemukadzi watoiwana. Ndikati kwete, ndangoti tinotenga kumberi, handina wandiri kumboona. So ndiri bhizi kutaura, mota yakabva yamutswa ndokutanga kufamba. Tete ini hangu ndichikura sports yangu raive rekumhanya. Ndakamhanya tete kusvika ndanobata madhiraivha. Vanhu musamhanya kuti waiwa kumhanyirei iwe wasiwa uri mupenyu. 1. Matengi angu egasi asiri angu aive kubasa. 1. Matengi angu egasi anga asiri angu aive kubasa. Ndaizotaura kuti ndabirwa ini foni nemari yekuisa gasi yacho ndaiva nayo. So ndakaona kuti hazvitaurike, ndaigona kunzi ndatengesa hameno zvandaizonzi ndamaita. Munhu mutema hanzwisisi usina kana kukuvara. So ndakabata mudhiraivha ndichiridza bhero remota kuti pawane anondibatsira. Ndichiri mubiswi rekurwisana vakatoona kuti pano vanoguma vabatwa. Ndokubva Farai uya atora banga ndokundibaya paruoko apa. Ndichakuratidzai tete mafoto aya. Ipapa handizivi kuti chii zvaakacheka tete. Ini ndiri bhizi kurwisa chete. Chinoda kufa chinovingira tete. Ndakaramba ndakabata ndokutanga kuteerwa nedzimwe mota. Ndopavakandizvivira mukati kozi taive takudarika papolisi vachindipinza mukati. Ndokundibaya banga padumbu
ndokubaya rimwe paziso ndokubva ndati zii. Ndopandoziva zvezvakaitika. Kumberi ndakazoitwa zvekuudzwa ndamuka after 3 weeks ndiri pakoma. Chakandishamisa hangu pazvese ndechekuti ndakamuka ndichinzi gumbo rakatyoka, so ndaive ndakufamba nemacrash. Ndobva ndaendeswa hangu kumba kwemurungu wangu, akati haungaendi kumusha wakadai. Zvakaitika pandakabayiwa kusvika ndizoendeswa kuchipatara is a story of another day. So ndakazoti ndabviswa hangu mabhandeji, ndakabva ndanzi namama ngauyiswe kumusha. Ndakasvika kumusha ndokugara 2 weeks. Masisters angu aivepo achindibatsira kugeza nezvimwe. Chakazondirwadza tine mumukadzi wemuraini medu tete anowirirana nemunhu wese pamba pedu. Akauya one day akati tafadzwa ukunzwa sei. Ndikungokunamatira kuti dai gumbo rapora pamwe unowana chance ukafamba zvakare, nekuti mashoko ari kutaurwa nemasisters ako zvakaoma. Ndikati vari kuti kudii? Zvikanzisisi vako nezuro vakauya vakati izvezvi tafadzwa havachirema, zvichireva kuti isu tichava mabhoyi ake kusvika tife nehembe tichiita dzekumukumura. Tete, vanhu vandaishandira makore ese aya ndichivapa mari yese yandaishanda vakasvika pakutaura mashoko akadaro. Tete, ndakangoti zvakaoma. Mangwana kuseni ndakamuka ndokutora makirashi angu ndokuenda kuraundi, ndokunotanga kutsika gumbo rangu ndichiita kuti ribatane parakatyoka paya. Ukanzwa uchinzwa pain zvinenge zvakanaka tete. Ipapo ndaive ndakuita kuti ndikaona rakubvuma kuti ndifambe ndisina crash chete kwakutobva hangu pamba, cause 2 weeks vanhu vanga vatorwadziwa nekundichengeta. Ndakazviita kwe 1 week ndobva ndaona kuti zvakuita zvichiita nani. Ndobva ndatanga kufamba ne1 crash ndokusangana nemukomana akandidawo. Ndakadaro ndokutanga kuita keneni. Ndopaya panonzi munhu anokuwana uri mupain anoda kudzosera hake pain iyoyo wakangama. Munhu akandibata bho hake yeye zvekusvika pakumutizira, asi zvakazoitika zvakazodita nhumbu yaane 3 months. Unozorora tete. That is a story for another day again tete. Ndakazoya kuHarare ndokutanga kugara nemurume uya. Apa handiendi kubasa, ndokutanga hangu kuita zvekuruka musoro again ndichirarama apa gumbo harisati ranyatsopora. Tete, nhama yandakaona haina zera neni, ndikazvifunga ndinonzwa musodzi ichidonha tete. Ndakazvichengeta ndopaakadzoka mwana atozvara ava ne2 months. Kwakumboti gare zvishoma 5 months ndokubva aenda, haana kuzodzoka. Ndakazobvisa mwana pamukaka ava ne10 months ndichiitira kuti ndiwane zvekuita tete. Ndakaendesa mwana kumusha ndokutsvaka basa ndokuwana remushopu. Murume ndokudzoka aiziva kuti ndakushanda. Akamboti garei 2022 ndokundisiya amitisa umwe musikana ndokutakura zvinhu zvangu ndokuendesa kumusha. Ipapo ndakazvodza kuti handichade tete. Ndaenda kumusha zvekare ndakatakura zvinhu zvangu zvese. Kwakungoti garei zve1 kwakungouya vamwe baba pamba vakati ndauya kuzotora mwana wangu. Apo mwana airehwa ndini. Zvichireveiko? Mai vangu vanga vakaitiswa mwana nababa ava here? Saka baba ava havasi baba vangu, vakakura vachindichengeta. Tete, pamba pakaita drama yo. Ndikasvika pakudzingwa pamba paya tete. Apa kwekuenda ndokuwanepi? Ndainzi enda neivava, handi ndivo baba vako, maizivana sei? Vakadii kuuya usipo pano? Vakadii kuuya kare? Tete, wakamboita benzi ndora ndakaita ipapo nemwana. Ndopakatanga life yangu tete. Ndaigoenda navo kupi tete? Munhu wandaonana naye nhasi tete. Ndakangotora bhegi rehembe dzangu nemwana ne35 years yandaiva naye ndokutsvaka chimota kwataienda kwaizikanwa nani. Ndakabva ndaburuka pambudzi muHarare dzaiva kuma3 ndokutanga kubvunza vanhu, hapana panemba pamunozivawo here? Kutanga kufamba ndichibvunza apo nemwana ane nzara ndokuzowana muHopley muye yaita $20. Apo $35 iyi ndo pane mapoto, magumbezi, chikafu. Pamari iyoyo
tete ma1 ndakanobhadhara $20 iya ndokusarwa ne15 ndokutengera mwana maheu. Ndikati chero ndava nepekugara zvimwe ndoona mberi. Apo waiva musi wa3 December kwainaya. Ndaiti kana ndakuda kurara tete ndaipfeka zvinodziya, totora saga towaridza mwana ndomupfekedza zvinodziya, toputiridzana neblanketi rake orara. Ndakatamba nhamo tsvuku, mwana achirarama neporiji rine salt nemaputi kusvika vanhu vazoona kuti pamba apo zvakaoma. Ndokuzotanga kupa mwana chikafu. Baba vemwana vakazotitsvaka ndokuuya kwakutiseka kuti ndochi ichocho. Haana kusiya kana $1 remwana kuti atenge wake maheu. Achingobuda pamba ndokubva atibhuloka. Tete ndaneta, nyaya yacho yakakura zvakaoma. This story really broke my heart. This story really broke my heart. Semunhu mukuru unozongoita strong asi unombona kuti apa this story really broke my heart. I think chanyanya undirwadza ndechekuti baba mupostori vakaona kuti mwana, she was below 17. Vakaona kuti mwana mudiki vakatanga kumuabuse, vakavata naye. He took advantage of mwana, number 1. Vatora advantage of mwana, vakateringera mwana mapenti nechichi, vakaramba nombu. Vari muprofita, hanzi mune jeko. Madzimai anoita zvekushandirwa nechichi. Kana une jeko, sei muchibvuma kuti nhengo yemuprofita ipinde ichirapa jeko. Let's learn to open our eyes. KuNigeria vanoti shine your eyes. This story really got to me, and I'm sorry. Kune vaya vasingadi kuti nditaure, nasi ndichataura. I'm going to talk. People in leadership positions, let us not abuse our positions. She take advantage of mwana. She was 16. Mwana mdiki uyu arikushanda, who is coming from a home yaasingadiwi. Maona zvaitika pamberi apa. Akatora grocery rese akaendesa kumba. Aitushanda mari yose achiendesa kumba. Baba pavakamurepa vakamupa 200. Pa 200 iye akatora 150 akaendesa kumusha. I see a firstborn mentality. I see ukuzidela. NgesiNdebele sithi ukuzidela. You know, being selfless. She puts other people first. After accident paaka notenga gas, what happens? Vanhu 2 weeks vanhu kumba kwenyu vakuchengeta vakutoti achaita chirema. Achaita chirema enda chatinetsa. Muchibva mukumba kwenyu muchinotaura pa next door. Mwana wamai vako. I know kuti kana tichichengeta munhu, it becomes, when you are a caregiver, sometimes it becomes emotionally exhausting. Let's guard our minds. Let's guard our mouth. Zvinorema. There was a time my husband was sick. Ndakamuzati ini ndaneta. Unotoneta. I even told him, kuti inini personally, I'm tired. Unoneta. Asi kuzoenda ku next door muchinoudza munhu kuti uyu achaita chirema chatinetsa isu hatichatodi. Mwana akarepewa akatumira 150 kumba. Mwana aita kaabuswa kubasa kwaishanda akatumira magrocery. She was taking care of the family this entire time. 2 weeks dzamagara naye mototi kwai achaita chirema. This is very painful. Ndichavati vadzoke havo. Regai timboinda ku commercial break. Todzoka tichipedzisa nyaya dzedu. Zvakaoma. Unoda kufamba nevakadzi soka hakuiti man. Ndangoswera ndakapakwa mumotikari munomu kungogara. Unozoda tapedza kuiga muno gare. Vakadzi vacho vanenge vachimboitiko. Varipiko? Imande mani mzoda kuenda isu. Maziwa here? Imi muripikilo? Hande mani we? Ko ndipi? Koma kutoenda. Zvikwaita ramba todaniwa zvikwaita transport yoenda kana wavuya usina mota zvongangwehinde wototi imi tisataenda baba vanozotramza zvokunyaya maona imba yacho here kwerobox zvakaoma mana apa kwanziva nevana mamona musikana mukuru uyu wezimota zveradarika apa imi kwai umwe wacho uri Australia.
Osoli uyu mwanga uchichema sterek uya. Nematsenyi gogo takabaona vachitambura vasina Kwa hembe chekupfeka gogo vaipfeka chii iro zimanda ravo riri kwakunyika imadla here mukaguta hatina kumbodla kwandi ndosaka vorambodana kwaihandei kumba kwaiyo kabheji zviri mwana kabheji momba vana kuwisa here indazowana ka something handei hedu handei ndiite ndichinyatsotarisa batai zvisanyaonekwa isaifarrai avarukwa ndanonga swimukaka zve nezvozvodonedza nebhareta nhandinhasi zvangu zvandinoonekwa zvedomirai nechingwazvo chekusendi ndichatodai musachaise zvipo makerosi moisira vana mumaziva ari makerosi nedrinki todane kwamunati vanhu vafingoera havana kana chikafu havana kana mapolisi rekazviko havana polisi andimazvona zvonyadzisa imi munayo here kupi kuvasikana chizvirega izvi kwai tichivuya zvehandei tozoshaya transport ndozvatipindei mabuya kwangu baba vasotibvumirika kuti tirambe tichitaura nyaya dzavanhu kuinda kuzononoka kudai so mani but ko kabhegi kane ikoko kanguri ndangoti atiindei ndezvakaona zvoda kuita kani kudla chipo makabheji papa vanhu vaya handisati ndambona vanhu vakadaro ini muupenyu kofini racho rekukomerera wodhiropu unoona rinotengeswa kusiya sokumbare kumagaba uko ndo chairo iro randaona ndikatoti ndokuzvara komapolisi anga akamira ndambohwa kuti ameno chimwewo changa chiripo chanamusiyamwa chekutoti here zvimwe zviripo zvepamusoro here ameno sevo vanogara iko vari kwai vakaenda diaspora kune yandakangohwa inonzi diaspora insurance tiudzeka ndi muri kumayonezi kweni ndakangohwa zediaspora kwai munhu unongojoina uri UK uripi uri America uri Canada uri Australia unongojoina haidhuri kwai inonzi diaspora insurance haina basa kuti unobva Botswana unobva Uganda unobva Tanzania wherever you come from munhu wose pasi rose inokavha mani muno muAfrica muno diaspora has helped many people saka ndikovaudza vana vangu but izvi zvandaona handisati but ndawane shara mani daita mbopfuura chimbo kochifinga panodaka mukafinga licking man isu todarika totenga katika kuti nechingwa tongoisa pakachingwa ikakaka kuti achinoonekwa zvona vanhu chipambisai mota itinitocha yachii kii ndiganitochaya because watota vanozoona kuti kochingwa chachaendedu kochimwe chawatora chipa ndazoona sahwira wako uya umwe wakapfeka chidhuku uya uirengetso unodawo makuhwa uya ndikatiinde Diaspora Insurance, peace of mind guaranteed. Okay guys, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tete mumusha mandakaroorwa mune ushereketwa hwemhando yepamusoro-soro, kwete makwai-kwai, asi zvinodozikanwa raindose kuti pamusha pavadhewa vane katachi-tachi. Asi tete takagara zvangu ndoga ndichidzeya nyaya iyi, ndinoona sekuti mukadzi nemurume samusha nasamukadzi vanozivana pamadhozi avo. Tete ndinodaro, ndinorangara pakarwara Tavonga mwanakomana wangu wekutanga. Akarwara ndaenda kunosiya grocery kumusha. Ndakabva ndaoneka ndikati ndaida kunorapisa mwana kuchipatara chikuru. Baba vakapindura vakati agara ari kufa, madii mangogarira pano pane kuti mugozobuda mari zhinji chava chituna. Mashoko aya akandibaya pakashata. Ndakaita kunzwa hura hwangu uchitenderera. Tete pamusha pekwadhewapa tiri varoora vana uye ndini muroora wavo wokupedzisira. Ndikakuudzai kuti vana mai guru vangu vose mafacebone avo akavata pasi ari muvhu. Tete mukatarisa pane pattern. Madangwe ose pamusha apa anoti afe chete. Handizivi kuti urombo here kushereketa uri mumhuri umwe. Ende vanakomana vepo vanotoziva, asi hapana anosimudza musoro kuti aone kuti chii chiri kuidya matangwe emumiri. Ndakarongedza mabhegi angu tete. Ndakambodzinuwa hope. Kwaiita kuchema mazizi nepagoni chaipo pamwe nekunzwa saundi rebere. Ndakada kuti ndimhanye
ndinogogodzera mai guru, asi tete ndakatya kubuda panze. Apa mwana wangu angava wese. Ndambotaura kuti sungwe ngoro mwana mhanyiswe kuchipatara, asi hapana kana kaita action. Tete kuzvi 3 zizi raiva denga nebere randainzwa kuti raita senge riri padho. Rakachema zviya zvekuchema, mwana achiti pau sarai. Moyo wangu wakatsemuka kunzwa, wava mapisi, mwana achifema kekupedzisira. Bere nezizi zvaichema kwava kuti zii. Handiti zvaiva zvapedza basa rayo. Rufu rwakaitwa rukapera, asi ndakatsidza kuti kana pane chiri kupedza vana, kaiva kekutanga nekupedzisira. Kana zvichireva kuti ndaizopedza nyika ndichifamba kuprotekta vasara nevaizouya, so be it. Nhumbu imwe yakabata, asi ini ndainge ndisachagare pasi. Ndaifamba, saka umwe mupostori andakaenda akanditi pamba pandaigara paive nechaidya vana, asi aizotaura kuti chii. Ndaifanira kuzozvionera ndoga. Ndakangopiwa munamato wekuti ndishandise umwe wekuti ndikushe pamba mumba mandaivata, zvimwe ndigosiya zvakadaro. Ndakaita sekudaro 3 days ndichipedza munamato wangu. Musi wechi4 ndokunzwa hai man, musuitcase mangu maibuda mafane sounds. Ende maita senge mune chinhu chiri kufamba. Ndakaburutsa suitcase iya kunovhura kudai, kunoona no man, mune rinozi nyoka raita kugonya ririmo, riri kunanzvera. Ndakapindwa nechando, kwete imba yandaivata yaisava yeuswa, zvokuti zvinganzi yapinda nepadenga. Ende suitcase iri raigara rakavharwa, hapana kuti pane payakapinda. Apa ndaingova ndoga pamusha, sezvo ndaive ndakazvitakura, vamwe vose vainge vainda kumunda kunosakura. Chero kada kudaidzira, unodaidzira ani? Munongozivawo maspace ekumusha aya. Ndakakoka zvivindi kwava kuzhuva suitcase riya, ingadai ndakakoborwa naime. Lucky ndaive ndavesa moto, saka ndakangotora vhunze remoto kwava kuisa pamusoro pebhegi riya. Tete bhegi rakatanga kubvira apo rakavharwa. Tete ndakazongonzwa bhegi roputika, ndikaziva kuti mafuta enyoka yainge yotsva. Ndakatobogara pasi pemumvuri sezvo kwaipisa, kwava kuzoona vanhu vodzoka kumunda. Asi musi uyu vaiva kurumidza kudzoka kuti vaive vateza zuva. Ndakazoona baba vakaita kubatiramwa, hanzi vari kungoti musoro. Vakaona suitcase, vakangotaura shoko rekuti waitei, ndafa. Ndakashamiswa nemashoko aya, handina kutaura zvakawanda. Zuva rakasara roti nyengu baba vavo wese. Vakanzi vamhanyiswe kuchipatara, asi havana kurarama. 2 days hama dzichiungana, mai vakangotanga kuti musoro zvakare. Yakavabatai, vamwe vachichema mufi, vamwe vachimhanyisa murwere. Mai havana kurarama, vakasiya sadza. Chitiko ichi chakashamisa vanhu mutete. Pakatozocherwa makuva 2, murume nemukadzi vakavigwa side by side. Asi tete ndinganzi ndakauraya vanhu here apa? Vakarumwa nechekuchera. Nekuti ina handina kuvaisira poison, asi vakaita hwenguruve yakazvikanga nemafuta avo. Handiti zvainaka vachikoborosa vana vevaroora nenyoka yavo. Zvino chavaikoboresa vamwe ndicho chakazovakobora. Dai murimi maiita sei tete nedare. Ina handina kuuraya vanhu. Vakaurayiswa nemabasa avo akashata. Ende kwete hapana ngozi yandati ndaona, ende handisi kuzoiona. Nyaya dzanhasika dzakaoma. Mazvinzwira moga. Mukuwanana umu, hanzi pray. Tisati tato vana vedu varoorwa. I think I once said this statement. Kuti kana une vana vako vasikana zvisina vakomana, as long as you're a parent, start praying for your children. Vachiri vadiki kuti Mwari, itai kuti vana vangu varoorwe, kana kuti varoorwe nevanhu vanokutyikai. Because hanzi families atinoroorwa kwaari, they also contribute in as much as you are marrying John. Baba namai vaJohn vane influence mukati meupenyu hwako. Handiti, you don't marry a single individual hase island anobva kuvabereki, ende vano influenza zvinozoitika mukati meupenyu. Regai timboinda ku-commercial break, todzoka tichipedzisa nyaya dzedu. Muri Zimbabwe ndangoti ndiudarike nepo panyaya yemwana wema-A anga achienda ku-boarding school, anga asina school fees. This term mari yake yose ye-school fees yabhadharwa. Toda kutenda vana mama vakaisa musoro pamwe chete. Kwavari koko mweya mutsvene ichivatuma ava vakabhadhara imwe. Mama soro ndakatumirwa receipt vachiti vabhadhara nicharisa apa. Saka school fees yake yose yabhadharwa. Tinokutendai
nemoyo wakanaka wamakaita vana mama, mweya wekubereka, rumbidzwai Jehovha, nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Zuva nezuva tinoona Ishe wangu vanhu venyu vachikuitirai zvakanaka, vachichengeta vana venyu. Aiwa, tinokutendai. Ngadai Mwari awedzera pamakabisa ipapo. May God multiply. Aiwa, mashoko edu, they are not enough to say thank you, but we are very grateful. Once when you send one child to school, you've sent the entire generation. Regai tipinde panyedu inotevera. Pari zvino ngatiboisa mabreak pakukumbira vaya vanokumbira. Mboisa mabreak anditi please post for me on your channel. Ndiri mukadzi ane 31, ndiri kutsvaga ubasa rekucleana kuwacha kana aina zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka. Ini nemurume wangu hatisi kushanda. Murume wangu anodriver, ane code 10 driver's license. Tanenguva tese tisingashandi. Tatosvika pakudzingwa pamba patiri kugara hanzi month end tofanira kubva because hatisi kukwanisa kubhadhara rent. Tine vana 3 saka zvakaoma. Kana chekudya chaicho hatina. Vana vanotodya kuchikoro votivigirawo kana vakwanisa kutora chakawanda. Saka kana paine anoda kubatsirawo nemabasa evarume chero vakadzi, mumpawo nhamba dzangu tikwanise kuriritirawo mhuri. Vana vangu pane 11, 7 years ne1 year. I really need a job. Anti izvezvi nezuro takasora takarara nenzara handizivi kuti nhasi tinodii. Ine murume wangu tikaenda peace job anyway hatisi kubhadhara zvinenge zvatuwa munyama mukati, zvatuwa nemunyama mukati. Saka ndokumbirawo kubatsirwa chero nemaprayers kuti kana iri mweya yakaipa tikunde because ini ndakundikana. Saka mama vari kutsvakawo basa bedwe mapeace job. Alright. How are you Tete? My name is Mike. I'm 39 years old and I'm a divorcee with 2 kids, a boy and a girl, but they stay Kumusha. Inini, I am in SA, in Springs, Silcourt. I'm looking for a serious relationship with a God-fearing woman. She must have kids. I love spoiling my woman, going out on taverns, no, but only have fun. I'm very romantic, so I need someone who's romantic too. And lastly, who loves to go to church. Thanks Tete and God bless you. The work I love. I've learned a lot and I'll bring my confession soon. Thanks a lot. Saka vanogara kuSilcourt kuSprings vari kutsvaka musikana. Regai taure imwe nyaya iye. Makasimbere Tete, ini ndoda kutaura nyaya yangu. My Shona is not so good, so I'll be also writing in English. Ndiri mudzimai ane makore 29 ekubereka, ndinogara muno muZimbabwe kuVicforce. Nyangu yakamira yakadai. Mukukura kwangu ndakanga ndichigara nagogo namama vaishanda kuBotswana. Vakazouya permanently ndava form 2. After ndapedza chikoro andina kuzotora mari dzavo nenyaya yechikwereti, and by that time mama vanga vasachashandi kuti vaclear fees. Zvisinei ndakazotanga zvekutengesa zvinhu zvakawanda, malotion, braids, etc. ndichinohodha kuZambia. Muna 2017 ndakazowana nzvimbo yekuti ndiite tour guide. Vanga vasina basa nemari dzavo, and I did and finished ndichibhadhara fees nekutengesa. And mama would chip in here and there. I excelled with flying colors and started working. In the process, that's when I met the man who is my husband today. And we have 2 beautiful kids together. Before we married, mai vangu vanga vasingamudi because vaida kuti ndiroorwe nemumwe mukomana aigara kumaraini kwedu because anga ane tumari. But I didn't like the guy. Fast forward now, the guy I married Tete akachinja kuita something I don't know. He comes home very late, even kuma 4 a.m. Anoita my girlfriend kunge munhu asina family. He insults me anyhow, even in front of my kids. And after we married, I discovered kuti he has 2 kids with the different mothers. And my baby mama anofona anytime yaada. Tete kutaura kuno, now I'm even losing weight and losing hope in myself. And I'm no longer working. I stopped when I was pregnant with my second child, who is now 2. I'm hurt emotionally because most of the times ndikati nditaure nezvaari kuita anoti nditore vana vangu ndiende. But now kuti ndichadzokera kumba I'll be a burden kuna mama. Hazviite because I have 2 brothers vachiri kuchikoro and gogo apa mama havana a permanent job. Ndanga hangu ndichikumbira kuti avo vari kuna na UK, especially Ireland, kusingadi zvinhu zvakawanda like my IELTS, vandibetserawo nemalinks ecaregiving. Maybe if I relocate with my kids, I'll find peace. Ndokumbirawo mundipostirewo, I'll follow in the comment section. Thank you, achabetsera. May God bless you. What course did she do? She stays in Vicforce. At the moment, my sister, while we are still looking for zvekuenda ku Ireland nechichi,
ko hakuna here makambana, kuna na Hwange, kuna na vanoda kutourism, tourist destination uko, tourist destination uko hamukwanisi here kuti mungowana muchimbotsvaka muchimbotsvaka tourism ikokuko. You can change your life. I see it's good that you want to change your life, you want to live. Pamwe pachona unotoona kuti apa pakaipa uchigara nemurume anenge achikurova achinonga udzoka kumba achiita zvechipfambi achiita sei. Sometimes you need to work and develop yourself. Anditi guys, nokutenda nekuona kwamaita nyaya dzandisina kuverenga nhasi ndichadziverenga mangwana because dzati one day. Anditi tokutenda. I thank you guys for watching. We will be back tomorrow. Mwari akuitire zvakanaka. And guys, I know that a lot of you guys like this program, you like watching. See, kungonobaya ka subscribe button, baya ka subscribe button. Number 1, number 2, link yeku diaspora irimo mu comment section umu. Munongobaya link mowana quotation yenyu kubva ku Diaspora Insurance. Chechipiri, chechitatu, so I decided to give you my Facebook link. Tinge chiposta papo chitaura, and my Instagram. Those that kune masalada no da Instagram. Those who want Instagram ndikuzama kaka kuposta ka kuita ka anonzi ka Instagram kedu ke pa Dark Secrets. Anditi saka mu follow and share link ye Facebook, link ye Dark Secrets Instagram, link ye Diaspora. And guys, thank you for watching. We love you. You mean the world to us. Without you, we are nothing. See you in our next video. Bye-bye.